ndikutotsvaga murume anotondiroora isusu. Ndo mashoko amadhama Mai Mazowe mushure mekunge murume wavo abatwa nemweya wabhautasa engonga. 43 women vakafletwa navo asi pakazowina 1 anonzi Doreen ndiye wavakazomanya naye izvezvi vakatizirwa. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. Palive yaitwa makuseni Mai Mazowe vadurura zviri pakadzika pemwoyo wavo vati ivo be careful what you do online. Pane vanhu vakasiyana siyana vanoya paFacebook for the wrong reasons. Pane vamwe vakavaitirawo petition yekuti vavharirwe mabusiness avo and she misused the government systems zvinova zvaita kuti vainvestigatwe vakatozobva muLiverpool mavaigara vakugara 2 hours away from chikoro chemwana. Vataura zvakare vakati pane vasikana vakawanda vanoya paFacebook vachitarisa kuti vanhu vanorarama sei vapedza ipapo obva vanovararira navarume. Vadhwenwa naMeki vakataura kuti vedwe there's so much hate on Facebook and as women isusu sekuZimbabwe tinotoda kutourayana chaiko. So vati pane mwana ane 20 something ari kuti iye ari kuuya second wife kuna Daddy Mazowe. Mai Mazowe vatoshamisika nenyaya iyi vakati akatoita zvokuvafonera akati rega ndizviintroduce kuna mai guru. Apedza kudaro ndokuti Mai Mazowe ichembere havachakwanisi kufamba nepesi iri kufambwa nayo naBaba Orosi. So izvi zvinova zvinhu zvakavatsamwisa. Vakati iwe uri follower yangu unondiona nezvese zvandinoita ndichiposta struggle yese yatinayo iwe unoiziva asi unouya uchida kunditorera murume. Saka vari kuti iwe aiwa zvakangonaka mainini zviri nani muinde Driefontein kuna gogo kuna mbuya Kiki mondobatsirana muriko kuPrazi asi kuenda kuUK please forget and smile. Vari kuti zvakare mari yaDaddy Mazowe yakasungwa imari yemhuri. Hapana kunonzi mari yaMazowe mari yaMai Mazowe imari yemhuri. Saka imimi samainini munofanira kuya muchishanda yenyu nekuti mari vari kuti vakatovhara hapana zvakadaro. Before vabata nyaya iyi Daddy Mazowe vari kuZimbabwe vari kugadzira maprojects fish farming. Pane demu ravanga vachivaka uye matrucks avanga vachimaneja nezvimwe zvakadaro kugadzira poultry muzvirugwi zveIvins and all that. So vakati kuna mama Mai Mazowe nditumireiwo $25,000 ndigone kupusha maprojects mama neFaith kuti project dziri kufamba zvakanaka ndokubva vaisira Daddy Mazowe asi Daddy vakazomanya ndokunobuda vava kuMount Darwin vari mukwasha ikoko ndokubva vadrilisa borehole kumba kwaDoreen uyu. Doreen uyu uri kunzi zvakare wanga uchigara kuCape Town. Guys tombopoza Cape Town vanhu chiko manjuzu muri kuita seiko kuCape Town. But anyway Doreen uyu waitorojegwa imba anga ari musikana wekuCape Town ndokubva azonzi aiwa beta vainde vese kuZimbabwe ikoko. Guys varume vemasocialites vanonetsa kudanana navo because tinenge tatovaratidzwa kuti hoyi murume wangu zvakadai. So pane vamwe baba vakaona chikonasi vatova boyfriend vakadaro ndokubva vangobata foni ndokubva vafonera madhama Mai Mazowe ndokubva vavaudza zita remusikana zera rake kwaanogara kuri kunzi murume uyu ineighbor kudhuze ikoko ndokubva vavaudza kuti aiwa kuno kwadai so murume uya akazokangamwa ndokuenda kubhawa zvakare ndokunotanga kushambadza nyaya iya musikana ndokuziva kuti nyaya yabuda ndokubva abata foni ndokutretena baba nyakutaura kuti ko imimi munozoita makuhwa sei uye ndichakuurayai. So murume uya ndokubva atora nhamba dzaDoreen ndokudzitumira mascreenshot kuna madhama Mai Mazowe kuti nyaya iya yandimukira. Baba Mazowe vakabva vangoforwardirwa nyaya iya ndokubva vangoziva kuti aiwa the cat is out of the bag. Mukomana ndokubva atotanga kuona kuti pamushatira ndokuti kumusikana aiwa inini handichada asi musikana angatowana power sinzi kwanga aitiwa mugodhi kumusha kwavo ndokubva angotizira kuna father. So Mai Mazowe vari kuti iwe hautizi mukadzi wako mutsva uchiti kwaichi bodo unofanira kugara ipapo moita semhuri.
vati ivo vachamupa bottle store zvakare ne500 square meters or 2000 square meters kuti vavake, but aiwa vamazowe vazviramba vati bodo izvi wakazvishanda nemari yako. Pazojoina ghost account yakanzi bullet ramunya, kureva kuti munya kandivo vamazowe vacho vedu veka. Unotoona kuti munhu ari kutoganza ari kuti iye chikonazi vari kutsvaka mwana mukomana ariko ari kunzi ndewa mai mazowe, haanei nachikonazi. Chikonazi vari kuda mwana mukomana, so mai mazowe vangoti it's fine, ngavaite vatsvake mwana mukomana. Vamazowe vari kubuda musaga kuti aiwa musikana ndizvo hazvo asi haana nhumbu. Ipapo ndo panorwadza, ko unogotizira murume wemunhu seiko iwe usina nhumbu? Guys, pakaipa. How do you end a 20-something year old relationship? Ma 26-27 mai mazowe vakachata nemurume uyu, but azongobatwa nemidlife crisis. Unoshaya kuti kochiko guys. Vamazowe ava havana kuchena here 50 gore rine ravanga vakapfeka gold and black ka vari katena kuma 50 vari kuma 52 ikoko. Then all of a sudden munhu anobva adanana ne25-year-old 29-year-old guys. Aiwa, but ivo vati zvoni aiwa inini I love my wife, and the good thing is the husband's relative stood by mai mazowe zvachose. Baba Kiki vatochinja side vakuda mudzimai wavo, asi zvakare ukuku vanodrilisa mugodhi. Maparents emusikana ati iye vakutoda roora nekuti vakuziva kamukomana wemwana kochii chamirirwa. Handiti munhu akasosvika akatodrilisa boho. Chiko chiri kuitika guys. Vakazvanira mbinga yavo chokwadi. And Meki ari kusimbisa kuti vakarariwa navo mai mazowe vachaiswa mushonga wabva kumanjuzu. Vari kuti ivo vari kuenda kuZimbabwe asi vari kunomeka sure kuti vagadzirisa nyaya iyi. Vati kwachikonazi havasi kuzobuda pamusha bodo, ivo vanogoendepiko nevana vese ivavo vanozvigarira pamusha iwoyo. Asi mukomana achatouya hake namainini because afaniri kuvatiza. Votanga kushanda zvavo, havasi kuzobata anything chamai mazowe. Hatisi kuziva kuti kubvuma barika here uku kana kuti kungotaura kwekurwadziwa. Asi mukomana ari kuti iye aiwa iye mhuri yake anotoida. Manjuzu chinonyanyonetsa nawo ndechekuti vanotopora kumurume wako kuwomanya vondobata mushonga. Iwewo paunozosvika nemurume wako iwe watozogwa mushonga unogona kubleeda forever kana kuti kusemwa nemurume wacho kana kutopuwa chirwere chaicho. Saka Meki ari kuti hazvisi kuita. Mai mazowe musandofa makaita izvozvo, asi mimi chingozivai kuti mubedroom menyu havachapindi, asi mimi you still remain amai chikonazi vakuru. Vati ivo vachibvumira mudenga muchato havasi kudambura asi bonde hapachina. Mainini mochengeta murume since ajaira kuwachirwa kusukirwa. Ivo mai mazowe vongokontinya nesene muchete, asi murume aiwa mozozvitorera yenyu. So izvi zvekunzi kwanzi zvoni murume anotsvaka mwana mukomana, chimbonyatsondiudzai guys, tinotsvaka chinodetermina sex yemwana chiko. Handiti varume ndo vane chromosome here XY here rekuburisa mukomana iri. Handiti ndo vane machromosome acho iwayo ekunanganidza. Sainzi handinatsoiziva asi ndoziva kuti ndivo vanofanira kudzvara mbeu yechikomana. Kana vachiikonewa vanondoitsvaka kuno umwe mukadzi sei. Unogona kudovachinja vakadzi vaya vakaita 10-20. Aiwa uchingoburitsa mbeu yako yechikadzi iyoyo. Imi moti zvinhu zvinoikwai ndinotsvaka mwana mukomana bodo. Matochembedzana une vana vakuru vane ma20 something kwakunozvara chimwe chamanepukeni. Chero mari yacho guys yawanda bodo. So vari kuti ivo vasikana muri kufunga kuti vamazowe vane mari yakawanda. Aiwa ipfungwa dzenyu, asi semudzimai vari kuti ivo zvakawanda zvamunoona zvakashandiwa paya mushamukadzi vatotaura mashoko akakurisisa ipapo. So tinongotenda marelatives emurume amira namai Kiki vakati aiwa isusu hatisi kuzombotevedzera izvo kunzi kwai tinororegwa kamwe kasikana nhasi. Hazvisi kumeka sense. Alright guys, so handisi kuziva kuti kupiwa imba uku varambire havo. Dee vangotora kaimba iyi nemasquare meters avapiwa aya vozvivakira musha wavo. Asi chiripo ndechoti mai mazowe vati baba mazowe anogona kungoorera kuZimbabwe nekuti chero mari yeflight chaiyo aiwa hapachisina. Madha kando vangu vachifarira kutenga, asi vati bheta vachimanya kuZimbabwe ikoko vainde vanotaurirana
vanotaurirana ikoko kuZimbabwe kuti voona kuti vodini vogarira kuPrazi ikoko vasadzoke kuUK. Aiwa vanga varambe kudzokera kuUK, vanodzokera kuUK asi muchato hauvabvumiri kuti vahwinze umwe mukadzi. Amai vati idzo ndo shoma dzacho dziri kuitika, asi chimwe chamunofanira kuziva ndechekutoti vane mapikicha akawanda avanoita vachitumirwa online dating, flirting. Aiwa ivo vokangamwa kanditi kwai madirector emakambani vanongoswera varere zvavo vachitumirwa turutu. Mai mazuva vangu vati kana dai zvaibvira maida maguru aya dai maitora kai angu iwayo mogara nawo mufoni muchizuma ini muchizuma out, but aiwa vativo vanoda zvinhu zviri fresh kwete zvechembere. So guys, ndo zviri kuitika mumastreets izvi. Vari kuti ivo aiwa havadi havo kuwinza ruvengo asi vari kungotaura zviri pakadzika pemwoyo wavo kuti guys, kana muchiziva kuti uyu murume wemunhu ko munozoenda seiko? Number 1 uri feni yemunhu unenge uripo uchiona life yake yese apa uchitonzwira murume wake shuga guys, chiko chakadaro ichocho. Pakaipa. Then yeti guys, handizi kuti as a country what can we do kuti mukaona munhu achizoraramira life yake oswera achitandara nemi pa Facebook, you feel like you know that person, zvokuti unobva watonoripota masiwo ese acho, malicense, kuti aiwa akadya mari dzevanhu. Akadyira iwe here mari yacho? Aiwa haana kudyira. Then motokanganisa livelihood yemunhu. Ane vana munhu uyu, ane mhuri yakewo, ane maprojects ari kurana kuZimbabwe, zvimwe zvakadaro. Ivo unenge uchipinda papi? Vakaitirwa nyaya dzacho vakazvinyararira wani ko kana isina kuitika nenzira iyoyo. Zvakaoma. Kweyo courage yekuti kana wadana nemurume wemunhu unobva waenda kuzviintroduce kuti yewe mai guru makadini, ndiniwo ndakamitiswa nemurume wenyu, mimi machembera muchagoni kudai. Unenge uchiwa nepi courage iyoyo? Ndo zvatiri kuti vanhu ava kava aiwa manjuzu chaiwo vane zvavakatsika pakutoda munhu anobata kutsikirira ibvi nemunamato kuti aiwa hakuna chakaipa chichandiwira uye hapana munhu anoputsa imba yangu. Aiwa pamatendezi papa guys, vanokwanisa kungomirawo nena mai mazoe zvakangonakawo kudaro, handiti nosimbotandara navo. This time iri harisi skiti, munongozivawo havauwanzoita maskiti, vari kutaura zviri pakadzika pemwoyo wavo. So guys, do leave your comments on what you think panyaya iyi. Guys, pakaipa.